Muri yeZimbabwe, nyaya ndinozvimuzora nhasi inyaya yevidhio rakatendera mastreets esocial media remukadzi uyo airohwa zvichinzi anodanana naivo vanonzi Baba Orivha. Zvisinei vidhio iri ratenderera pavakarohwa. Moreboys Munetsi nhasi vanyorawo post yavanyora yavabata-bata zvakavabata-bata vachiona panogara Baba Orivha. Zvakavarwadza zvikuru mapics achitenderedzwa mastreets esocial media zvichinzi apa ndo panogara Baba Orivha vachibuda mumba mavo. Zvisinei vanyora post yavo Moreboys Munetsi. I hope vazhinji vanovaziva vanonzi ivo Moreboys Munetsi. Moreboys Munetsi vanyora post yavo vachiti, let's forget about the past. I am sure we can help as the Zimbabwean community. No one is perfect. We have all made mistakes in life. Some of us, our sins are covered and protected by the grace of God. All three people involved vanoda kubatsirwa. Hanzi vanhu ava three vanoda kubatsirwa kusanganisira girlfriend iro riri kunzi raBaba Orivha. Asi ivo Baba Orivha vari kuramba ende Baba Orivhawo vaitaura kuti ngatisaitei domestic violence zvinhu zvakashata. Moreboys Munetsi varwadziwa zvikuru vakati vanhu ava vanoda kubatsirwa ngatidonetei kwavari vanenge vachida kubatsira ngatibatsirei. Asi vamwe vachinyora vanga vachitaura kuti ngatibatsirei vanhu ava kuvavakira chaipo pekugara. Vada kuvakirwa pekugara nekuti pavanogara hapaiti.